Makadi vana vaMwari, tinokuchingamidzai zvekare muzuva ranhasi. Tiripo pachannel yedu yaAmazing Word and Teachings. Tinenge tichingodzidzisana nekuyeuchidzana shoko raMwari. Hatitauri kana kuchera vamwe kana kuita zvakaipa pachannel ino. Tinokumbirisawo vasati vasubscribe kana kulaika nekuisa notification bell. Itaiwo saizvozvo. Zvirongwa zvakanaka kudai zvisakujambai mangwana. Ngatisheyewo nevamwe vazive chokwadi chakanaka kudai. Nhasi musoro wedu wenyaya uri pamusoro pemurangariro wedu sevanhu. Murangariro wedu sevanhu, zvatinofunga, zvatinofarira. So tikatarisa shoko raMwari rinoreva pachena kuti murangariro wemunhu wakaipa ndiani ungauziva. So kana murangariro wemunhu wakaipa, tingaita sei kuti tikwanise kugaidha murangariro wedu ugare uchifunganya zvakanaka chete nguva dzose. Saka nhasi ndine 7 maguiding principles anogona kutibatsira kuti tivandudze murangariro wedu, zvatinoda, zvatinoshuvira mukati memwoyo wedu zvive zviri zvakanaka badzi. Shoko raMwari haringatisiyi takadaro, rinotipawo mazano kuti tigaidhe iyo mwoyo yedu yakaora iyoyo inofarira zvisakarurama. Chekutanga, kuti tigaidhe murangariro wedu uve zvakanaka, kureplace mifungo yedu yose nemifungo mitsva. Ndo chekutanga. Romans chapter 12 verse ya 2 inoti, musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa, kuti muidzwe muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza kwakanaka. Inobva yatsigirwa navakorinde vechipiri chapter 10 verse ya 5 inoti, isu tinowisira pasi mifungo yose isina maturo nezvose zvinokwiridza zvinopesana neruzivo rwaMwari. Saka ndo guiding principle yekutanga. Zvatinorangarira zvose zvakaipa ngatizvireplace nemurangariro wezvinodiwa naMwari. Tikangoreplace kudaro, zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka panyaya yemufungiro wedu. Tinorangarira nekushuvira zvakanaka badzi tikareplace murangariro wedu wakaipa nemurangariro wakanaka. Chechi2 chinogona kutibatsira kuti tishandure murangariro wedu, kucontrola zvatinofunga nemind dzedu, thoughts and minds, we should control them. Proverbs chapter 16 verse ya 3 inoti iyo, isa mabasa ako ose kuna Jehovha, zvawakarangarira zvigoita. So murangariro wako, mabasa ako, everything zviise kuna Jehovha. That way unenge uchicontrola way yekufunga kwako. Do you know kuti kufunga kana kushuvira zvakaipa zvirimo muviri wedu nekuda kwechivi, tinongofunga murangariro wakaipa. Asi pana paMwari vanotiti isusu we should control my thoughts akadaro through kuisa everything mumaoko aMwari. Kana kungave kuda kuita chimwe chinhu, ingozvisa maoko maMwari, murangariro wako wese ugova uri pana Mwari. You can change murangariro wako through kucontrola mathoughts ako. Zviri kumboreva kuti kudii vana vaMwari? Zviri kureva kuti panotodauka human effort, panotodiwawo kuti ucontrole mathoughts iwayo. Chechitatu ndechekuti unofana kukumbira kuna Mwari kuti vakuchinje murangariro wako. Yes, pamusoro apa tataura kuti mathoughts emunhu anodawo human effort. Effort yako sadunga munhu inodiwa. Asi chikuru chakanyanya kukosha ndechekutokumbira Mwari kuti vakubatsire. Divine intervention inodiwa, nekuti wega zvako Mwari asipo hauzvikwanisi. Nekuti mwiri yedu inovavira zvinhu. Saka a divine power is needed for you to change your own thinking and thoughts. Thessalonians yokutanga chapter 5 verse ya 23 inoti, Mwari worugare ameni ngaakuitei vakutsvene kwazvo, mweya yenyu nomwoyo nomuviri zvichengetwe kwazvo, zvisina zvazvinopomerwa pakuuya kwaShe wedu Jesu Kristu. So panapa tiri kutoudzwawo neshoko raMwari kuti zvakanaka kuti tikumbire kuna Mwari, Mwari atishandure murangariro wedu. Mwari anozvigona, ngatizvipirei kuna Ishe wedu, anokwanisa kutichinja murangariro wedu. It's another guiding principle inogona kutibatsira kuti murangariro wedu
ubve pakurangarira zvakaipa chete asi ugoirangarirawo zvakanaka dziri nguva dzose. Chechi4 chinogona kutibatsira kuti tive nemurangariro wakanaka, murangariro kwawo, is to screen our own mind. Mind yedu tambotaura pekutanga paya kuti inofunga zvose zvakanaka nezvakaipa, asi zviri kwatiri zvekare kuti tisarudze zvekurangarira zvekuisa mundangariro dzedu. Unotoona chandakurangarira pano, chandiri kufunga mumwoyo, chandiri kushuvira chinhu chakaipa, so zvakuda kuti uise screen inokwanisa kusefa zvaunorangarira. Tinorangarira tichikura tiri kumisha, taishandisa masefa aya kusefa hupfu, paipinda zvakatsetseka badzi zvakakura dzatinoti tsengwa dziya dzaisara musefa, meaning to say nepfungwa dzemunhu dzinofana kushandawo sekudaro. Zvisina maturo ngazvisare kunze kwemurangariro. Zvakanaka zvinobva kuna Mwari zvawakumbira zvivo badzi zvinopinda mundangariro dzako. Zvinotsigirwa navaFilipi chapter 4 verse 8 inoti, pakupedzisira hama dzangu, zvose zvazvokwadi, zvose zvinokudzwa, zvose zvakarurama, zvose zvakachena, zvose zvinodikanwa, zvose zvinorumbidzwa, kana kunaka kupi nekupi, kana chingarumbidzwa chipi nechipi, fungisisa izvozvo. Panapa shoko raMwari riri kutotsigira kuti chakanaka chipi nechipi ndo chaunofana kufungisisa nezvacho. Apa zvangotiudza pachena kuti shoko raMwari riri kutikurudzira kufunga zvakanaka badzi, zvakaipa tisafunge nezvazvo. Iskrini yaunenge waisa pamaindi yako, wongogara murangariro wako uchingofunga zvakanaka chete, zvakaipa wosiyana nazvo. Alright, chechi5 chinogona kutibatsira zvekare pakugadzirisa murangariro wedu kuti urambe uri murangariro unofunga nezvaMwari, unofunga kuita zvinhu zvirwole nguva nenguva, kuramba uchingofunga zvakanaka nguva dzose. Tikatarisa kuti chinhu chaunoramba uchingofunga nezvacho nguva nenguva chinopedzisira chava firmly fixed mupfungwa dzako. Vazhinji vanoramba vachingofunga pamusoro pekutsvaga mari, kutsvaga pfuma, kutsvaga mari. Vamwe ndo vanoramba vachifunga kutsvaga nokuita upombwe navo. Kazhinji kacho pfungwa dzacho dzinoramba dzasimbirira kungofunga zvaunoramba uchiisa musoro mako. The more you spend your time uchiona violence, the more violence you become. The moment yaunoramba uchifunga pamusoro peupombwe, the more upombwe you become. Saka panapa tiri kudzidzisana kuti zvese zvatinofunga ngatingoramba tichifunga zvakanaka, nekuti zvinoramba zvichivaka chimiro mukati mehana dzedu, mukati mepfungwa dzedu. Tinenge takuramba tichingofunga zvakanaka. Colossians chapter 3 verse 1 inoti, naizvozvo makamutswa pamwe chete naKristu, tsvakai zviri kumusoro, uko kuna Kristu ugere kurudyi rwaMwari. Fungai zviri kumusoro, musafunga zviri pasi. Chapter 3 yavaKorinde vechipiri verse 18 inobva yatsigirawo inoti, zvino isu tose tinoti tichitarira nechiso chisina kufukidzwa kubwinya kwaKristu sepachioni-oni, tinoshandurwa tichifanana nemufananidzo iwoyo, tichibva pakubwinya kumwe tichienda kune kumwe kubwinya sezvinobva kumweya waShe. So panapa it's an advice yatiri kupiwa pano, zvakajeka izvi vana vaMwari, kuti tinobva pakubwinya kumwe tichienda pane kumwe kubwinya. Saka panapa ukaramba uchingofunga nezvekubwinya kwaMwari, nezveukuru hwaMwari, unotosimuka kubva pachidanho ichocho uchienda panext. The moment yaunofunga zvakaipa mukati mendangariro dzako, unobvawo pasiteji ipapo uchikwiririra kuenda kumusoro kwekuipa. Saka zvakanaka kuti tigaidhe mind yedu ive iri mind inofunga zvakanaka. Chechi6 chinogona kutibatsira kuti tigadhe pfungwa dzedu dzirambe dziri murangariro waMwari, kuanalyza zvatinofunga tega omene, kuti zvandiri kufunga izvi kuri kunzi Kristu auya nhasi aizvitendera here kuti ndifunge zvakadaro? Zvandiri kufunga kunoitira mumwe wangu izvi, murangariro iwoyo wakanaka here? So zvakanaka kuti ugare uchingoanalyza zvose zvaunofunga nezvazvo zuva nezuva, nguva nenguva. Unogona kufunga kuti nhasi ndatadzirwa nehama yangu, regai ndinomuitira zvakati. Decision yawafunga iyoyo, chimbogara pasi uone kuti idecision yakanaka here kutora.
tine vamwe vanotituka mukati comment sections vachitaura nemutauriro usina kunaka. Chimbofungawo hama mudikani kuti zvauri kukomenda mufungo wakanaka here kana kuti mufungo wakaipa. Pauri kuzama kundigadzirisa kuti ndione zvokwadi nekumusoro kudenga, analyza kuti zvakamunakira here kana kuti hazvina. Vazhinji venyu zvinokutendai, tine zvizhinji zvandinodzidzawo mukati comment sections enyu zvakanakisa vana vaMwari, asi analyzai mathoughts enyu amunenge muinawo misi nenguva, kungave kumabasa, kudzimhuri, kupi nekupi kwatinoenda, kunyange kumakereke kwedu kwatinoenda. Analyze your thoughts, uone kuti anoenderana newiu yaMwari here kana kuti uri kuita zvako zvemusoro wako. James chapter 3 verse 14 inoti, asi kana muine godo rinovava norukave mumwoyo menyu, musazvirumbidza nokurevera zvokwadi nhema. Kuchenjera uku hakuburuki kuchibva kumusoro, asi ndokwemweya. Asi kuchenjera uku hakuburuki kuchibva kumusoro, asi ndekwenyika kwatakamuka napo kwomweya wakaipa. Nokuti pane godo norukave ndipo pane nyonganiso namabasa ose akaipa. Asi kuchenjera kunobva kumusoro, zvikuru, kwakachena, uye nerugare, kunyoro, kunoteerera, kuzere nengoni nezvibereko zvakanaka, kusingatsauri, kusinganyengeri, chibereko chokururama chinodzvarwa parugare novanoita rugare. Panapa tiri kutobatsirwa neshoko raMwari kuti zvose ukaona uine godo kana rukave mumwoyo mako, zvinoreva kuti mweya uri pauri hausi mweya wakanaka. Kutoanalyza zviri mumwoyo mako kwaunenge watoita. Shoko raMwari harinyepi, rinotibatsira nguva dzose. Chechi 7 chinova chekupedzisira muleseni yanhasi chinoti icho usa expect kuti zvose zvauya mundangariro dzako zvakanaka. Ukangoti zvandafunga zvose nemhaka yekuti ndaswera ndichifunga zvaMwari, saka zvandiri kufunga panapa zvabva kuna Mwari, unogona kunyengereka. Mwoyo yedu yakaipa. 1 John 3 verse 20 inoti, nokuti kana mumwoyo yenyu ichiti pamhaka, Mwari mukuru kumwoyo yedu unoziva zvose. Mwoyo yedu inotipa chimhaka, saka pasi pose patinokwanisa kuti mwoyo yedu yafunga zvayafunga toti zvakanaka. John wekutanga chapter 4 verse 6 inoti, isu tiri vaMwari, unoziva Mwari unotinzwa. Usi waMwari haatinzwe, ndizvo zvatinoziva nazvo mweya wazvokwadi nomweya wokutsauka. Vadikanwa, ngatidane nokuti rudo runobva kuna Mwari mumwe nomumwe unoda wakaberekwa naMwari, unoziva Mwari. Usingadi haazivi Mwari, nokuti Mwari rudo. So panapa tiri kutonyatsooneswa zvakanaka kuti unoziva Mwari, unoziva anotaura zvakanaka zvaMwari. So don't expect kuti zvose zvaunofunga mundangariro dzako zvakanaka. Ngati analyzei zviri mukati mendangariro dzedu. Saka ndinovimba vana vaMwari, tadzidza muchidzidzo ichi. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Tosangana zvekare mangwana nechimwe chidzidzo. Mwari akuchengetei. Muva nesabata rakanaka. Aweka upenyu murudo rwake, ofukidzane ruoko, anondifukidza ini. Ndina muponesi anoshamisa, anorerutsa mitoro, anondimisa handizoteneki, ndiye anondipa simba, anondiviga mubakore damba.
fukiza ini. Kutinda feka mirindo sokwira, tokumbana ye makore. Rupone sorudo runo shamisa, to imatese kulenga. Anoni wiga mubakore dombo, rino visa nyota yese. Awiga upe nyumuru